Madokachere tauya nadzo nhau zuwa rechigumi nanhatu mumwedzi uno wakubvumbi pati kuti pasara mazuva mairi kuti tisvike paindependence mhanduwe kwai tikandomuka mangwana potinorara pokare haiwa kutomukirana tamo vanoita munjekure vachiita munjekure yavo. Regai tiringe munhau dzanyasimo. Kwaikuruwa nzvimbo yeCloverdale kwaita vanhu vabisiwa munzvimbo dzavagere mhanduwe pakaita kunyangariwa. Vamwe vagoti paribe kupaziwa dzimba, vamwe vakati papaziwa asi ukatakatawo zvinhu mhanduwe zvakaita kuzara mumugwagwa. Vanhu vari kusaya kuti woita sei apa munoziva zvinoita munyika medu. Iyo nguva yakunenge kwada kutonhora iyoyo ndo yavanofunga kuti regai tidzinge vanhu nokubisa vanhu munzvimbo. Yawe atinunura wakomana zvakadari zvinoita kuhwadza. Regai tigoona kuti zvinopetera papi. Wari kureketa wari kuti iwo pano muChina akaisa mari yache muvhumo ndiyo wari kuda kuti vanhu vabve vachienda hino kwavanoenda kuti iye aboye nzvimbo yache. Pakanyangarapo. Kwai papa vanofundisa pachikoro chofundo yepamusoro choUZ watotanda kuratidzira kuramwa mabasa nonyaya yekuti wari kupuwa mari kwainoita madhora $250 basi pamwedzi $250 pachirungu nomazigi zviuru 5 wakomana pakanyangariwa hapo. Kuno vakuru vehurumende vakabatana nevakuru wechikoro chofundo yepamusoro choUZ wagoti iwo mapurisa ngauye kukasungiwa vanodzidzisapo 3 kukaita vamwe 5 wanzi wamisiwa basa kureketa kuno. Pakaoma. Vanhu vatodokera vari kubvunza hurumende novakuru mapurisa padande mutande kuti ko imimi sei maendesa wakuomana orayoti. Nomboma mhanduwe. Kune vanhu vari kurama mabasa kuti tiri kuda kubhadharwa mari tsvinu. Kuno varibe kureketa kana kupindura kuti chii chavanga vachiita kuti sei kwaenda rayoti ikweyo. Regai tigoramba takazviringa hedu. Uku akambopinda mudare reparamende, akambopinda mukanzuru, akatungamira kanzuru Bernard Manyenyeni Mbokare naJosephine Ncube wasungiwa ipapa watoendesiwa kudare wachinzi wanomhosva yekutekedza masimba ehofisi dzavo zviri pamutemo makore anopfuura 10 apfuura. Kwai wakaita kuti kanzuru ijuje mari inosvika mamirioni $20 million pachirungu. Mubvunzo kwakutoti kohoko kutora nguva yesei muri bechamaita. Kureketa kuti pane zviri kuitika makuno kune ano chaiyo zvichaburika hazvo pachena tinozviziva. Kuno mumwe murume wekuNigeria akagonyepera kuti kwai ano mudzimai wekuZimbabwe akapuwa mapepa okugara muZimbabwe kubva gore 2009 kuno ipapa pakaita kuoma mhanduwe agotonzi ufanira atoendesiwa kudare akazopuwa hache mari yobhero $400. Heya bhero rinotopuwa vanhu kudare nhai. Iye Blessed Muhlanga aita kuchona ariko wakomana zvinoita kuhwadza idi. Regai zvedu tirambe tichiringa kuti zvinopera sei. Mapurisa chaiwo agototi tiri kutora vanhu vari kuda kuuya koita mapurisa wechidiki ngavauye wari pamakore 17 kusvika makore 22 18 to 22 years pachirungu kwaindiwa tiri kuda warawa imi mune makuritsa tiri kudaiba. Pakaita kuoma chaiko. Regai tione kuti zvinoperera kupi. Wamunangarwawo Nyasi waburika vachireketayo kuti kwai muteedzeri womutungamiri wehurumende yekuBelarus Deputy Prime Minister pachirungu kwai agouya kuita katomukanyaya wamunangarwa asi tiribe kunyepewa kuti wanga vari kuita nezvei. Ticharamba zvedu takaringa kuti pane zvimwe chere zvichaburika tinenge tichikunyepai. Vanhu wahwadziwa Nyasi wahwadziwa Fani yeni Njovu achitambira motika yaWikinere. Idi tunonaka mhanduwe tunonaka tunodiwa nemunhu wese. Agotoburika akati tiri kuvatenda nokutibatsira ngavaramba vachienderera mberi nezvavari kuita. Kana kuti uti munhu waMwari
panobva panetsa. Rekai tione hedu kwainoperera kuti zvinoenda nekupi, asi izvozvi haiwa vanhu vaita kudichiwa nazvo idii. Nyayayo mamiriro utano munyika yakaita kunyangaritsa wakomana. Kureketa kuno kwaburikapo kare kuti munyika yeSouth Africa kuno mumwe akarambiwa kubatsirwa ano chirwere chogomararo chiropa. Wakomana kuno kwaye akanzi aiwaba iwewe nokuti uriwo kunze kwenyika tinokubatsira aba. Pakaita kunyangariwa apa. Dai kazvokwedu zvazviri kuita zvisvinu waindoita kakarikiriki obatsirwa nowo munyika mache ari bekenda kure kwese uko kuSouth Africa kwese uko. Kuno ipapa paakuda kutoti wakuru makereke waende komuisa maoko pamusoro aite kupona nokutoti pakaita kunyangariwa. Zvinohwadza. Rekai tigoona hedu kuti zvinenge zvienda sei pamberi pamo. Tiri kufara kuti Kadzitape Blessed Mhlanga akona kubatsirwa mhuri yache kuti vanhu vari pasi rese waunganidza mari inoita zviuru 4,590 4,589 pounds pachirungu. Aiwa tikuramba tichizvitenda vari kusimudzira homwe iyi dai waramba vachiita zvisvinu. Chabatsirika kuti zviite zviri nani, wana kuendawo kuchikoro pokare nokujapa umbapo nozvese. Kochinga kadhirevha Ncube akabva andonyarara hache kuita kunge palibe chaari kuziva. Akuchiona kuti palibe chokuita panduwe. Ndiye aigara reketa kuti Chamisa abva asiya Jobosikara. Imi pakaita kunyangariwa apa. Tsvatuwaro iyo. Mugwagwa unoenda Victoria Falls uchibva Bulawayo watanda pokare kureketiwa nozvawo mhanduwe. Zvinoita kunyadzisa wakomana. Unoita kusaya kuti kohokona izvi zviita kudando. Kureketa kuno izvezvi kutori nogonyeti rakaburika kuti kwai gonyeti no bhazi kwai zviri kunyura mhanduwe kusaya pokupinda napo wotoona kutoti rekai hurumende izoti tapa vanhu vanomwe kuti waite wasere makambani ari kuita kunadzira mugwagwa iyo. Rekai tione kuti zvichaita sei nekuti apa pakaita kunyangaritsa asi tinenge tichikunyepa him. Zvaburika pokare wakomana kwai izvezvi zvikadzionere kushamba komubodzi kana kuchida ropa munyika medu muno nekutoti paindi ribodzi wari kuitengesa $400 mhanduwe. Unoita kuchema kukwachura munhu, kukwachura chaiko kuti kwachu, ende waripe basa nazvo kuti iwo wari kuriboya mahara. Apa wagotoreketa kuti hurumende inoda kuti tipe ropa kuzvipatara mahara, asi tinokona kuwapa mahara, wanotofanira kubhadhara mari yakakwana. Obva watoziva kuti paita kunyangariwa. Ndosaka tikuti kazvinadzirisiwe zviite zvisvinu. Uko tikaenda kunzvimbo yoMupiro kuBulawayo, chipatara chii chaita kunetsa mhanduwe. Kwai kuno mumwe pokare abatiwa kuti ndichiremba wokunyepera. Rererere mhanduwe pakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti achaipona chere iyoyi kana kuti ichaita kumuita kumutsitsirira chaiko. Tinenge takaringa hedu. Ipapa kambani yoTPZ inoita zvokutengesa nokutsikisa foja ichiita kupepeta foja yaagoti iyo yavhura gwenya rayo romagetsi ozuwa riri romamirioni mawati milioni inochidimbu 1.5 megawatts pachirungu. Tiri kuramba tichivatenda nekuti waripe kuparadza masango wandoenda pamusoro pomarata yawo wasasika ipapo masora yawo. Tinovatenda ndokuita tusvinuka ndo zvinodiwa izvo. Ipapa hurumende yazobvuma manje kuti zigira foira mhanduwe. Kwai izvezvi nokamutembo kochimbi kogore rino kochi34 SI 34 of 2025 pachirungu. Kwai izvezvi aiwaba tichagopa mhosva kumabhizimusi okuti anorekera kuterekera yatinenge tichiti isusu ndo mari uremu hwemari yomazigi takaringana nomari dzokune dzimwe nyika, exchange rate pachirungu. Kwai yakitiwa madira tivhange munhu ondoita yaafunga musoro mache chiona mhanduwe zvichaitika ipapo. Mumasitoro muya muzigi riya raita kugwisiwa kuumburudziwa kataita kachemukuyu makuno yano. Rekai muone henyu zvinenge zvichiitika ticharamba takazviringa.
Ipapa mhanduwe pakaita kunyangariwa tikuramba tichiona izvezvi wakomana wozifa wakutodanidzira kutoti wakomana takuda kuti tione wakomana wanokona kutambira chikwata chedu cheZimbabwe waisondo rinouya musi wechitatu ngawaende paumba yenyaradzo muBritain mumu waende ipapo togoita katomboka nyaya ipapo tichiringana tichionana tichiziwana kuti toita sei pamberi pa inga hawo regai tinoramba takazviringa kuti zvinenge zvira nokupi tinenge tichizokunyepai ndoringa dziri kuitika pasi rese muJoburg wakomana wanoita zvomagetsi ositi pawa vari kuti ivo takona kubisa vanhu vanosvika zviuru nezviuru wanga wakaisa kubairira magetsi zviri pamutemo hoya regai tione kuti wanoipedza sei iyoyi nekuti yaimbonetsa mumashure mumu apa wakati izvo wamwe wafara chaizvo kuchireketiwa kuti kwai anga ari mufundisi wekuAmerica anga akapambiwa achiparidza aburitsiwa tikuti makorokoto asi wangu wakamubatawo watatu aiwa wapfuriwa achibva wapfa mhanduwe kutogwarashiwa chaiko nopfuti regai tione hedu kuenda kwazvo mberi kuti ndokupima kuGhana kwaino meya ikweyo takuda kutoti tiuraye ng'ombe dzese dzatinondoona dziritaira mumaguta mumu takatodzibata todziuraya tobva taenda kopa nyama yekuvanhu vari mumajere nekuti muri kuramba muchisiya ng'ombe dzenyu dzipinda mumaguta tiri kudzidaba mumaguta hede regai tione hedu kuti vanozvikona chero izvozvo nemishonga inobatiwa kuGhana kwoku ukada kuisa demo unogona kutoona wakutozviisa demo ndiwe regai tione hedu kuti zvinoita sei tinenge tiri kunyepai uku wapandiko wekuSudan wari kureketa kutoti takutoita hurumende yedu zvenyizvo ndezvenyizvo tichazvidaba tichazvikona ende tichibe basa nazvo wobva waziva kuti paita kuoma chaiko kunyangariwa chaiko kuzvinu wanhu wafara pareketiwa kuti wanhu wekuMaldives watiwo waIsraeri chada pakuwaona tikudaba kana mubodzi anouya munyika medu tiri kumudaba kwaino kuti wari kunyanya kuita zvochikarabha tiri kuramba tichizviona kuti zvakaita kunyangariwa chaiko apa kuAmerica kwaano vamwe vafundisi vari kuita basa rokunyepera wakomana vanhu vanoshamba Mwari vanhu wavo waakuti kwai izvo zvomatarifa aTrump zvizvi kwai Mwari anotozvida izvozvozvo kuti zviitike wakomana kohokonai vanhu kureka kugosha zita raMwari kudari iti zvakaita kuoma chaiko tinoziva hedu kuti vachakohwa makonokono yano chaiwo Real Madrid misodzi yega yega mhanduwe pakaita kuoma wazhinji wangu vari kufungira kuti ichabva yasimuka kumuka moto nokudidi asi idi pakaita kuoma regai tigoona hedu mukugumisira kwairi kuita ipapa kutamba kuti ichazvikona chere zvairi kuita izvozvo heno asi tinenge tichizokunyepai takadaro mabuja regai tigumire pano ndini wenyu mhanduwe onau.